zvakaoma kani kungopedza kubika muriwo gasi ndiye pfu zira kada kana niwo sikochaita sema saka ndaweka kuti undisiruka pagasi pako ne amagi usadaro magi ndotori last hope yangu ufunge kwauri neangu mapoto tutubatsiro rapera gasi rokunetsa ne chikuchitika muzimbabwe handisi kuzama kiyo egasi kusvika uko ote kuti kiyo yepeturu kiyo diesel negasi futi obvati yeshuga yemafuta yemapedzi papo kupukira makiyo tichiserera makiyo hapana zvimwe zvichaita saka chindisiraka pamagetsi pako magetsi nero zipoto rako rero magi sinsiye nechiko magetsi angu asuka apa redi ndangosarwa nekunguti ndingolaita usiku chete kuti tione amuna handisisina magetsi anowana kugasa wapi apa next aiwa ndimona unoenda nechimurumwe kechi chedumbu chepasafe station zvaindinetsaka kamwana kanongobuda 2 seconds aiwa life yakarongeka ndopandoti ndanga ndine wangu mwana musikana aingobatana neye wotonoita zvawanoita gasi rotoya kumba haunyari nyarachi chemberekana siyo zvakakudza zvake paudaro zvinhu zvine mabheni aiyewa mani unganyengesere mwana gasi magi zvinhu zvine mabheni orunzwa inini chepana ndiri kuhondo dai ndisina kuramba unyengwaka uzodai ndiri minista dai nditone chigaro ndine post mugovernment vangu mafriends chandaitamba nawo inini maminista ato minister we want to support such barbaric and backward behavior that wakudara this is the new era antika takuita zvinhu differently. We should be protecting the girl child anditika tichikurudzira my youth kuti ave empowered anditi kwete kumbuningidza ikodzero dzevana kudaro let's not do that antika that's just wrong anditi anga kukuabvisa mayouth nekuti ndindataura iyo makangani mayouth achipinda achiitiswa zvinhu zvimabasa zvisina nebasa November chaiyo mayouth akamacha ndo anga ari paforefront achimacha unzwa paikampenwa vaikampeniswa vachiroheswa vanhu vachiitiswa zvipi makadi kuzvitaura ndeupi muyouth waukambonzwa unzi ari mugovernment kana ndi MP kana minister kana ngonziwo ndi advisor wemuraini ndeupi saka iwa manje now you want to join that band wako pana kuti uwawa umiririre mayouth acho handitika let's stand up for them isusu tichavadzidzisa tichivabatsira kubva mudzimba chadzoka in our households kusvika kumachechi tichivapinza muzvinzvimbo tichavadzidzisa kuti no if we're going to do things let's do things peacefully kana zviriwana zvipane zvisiri kushanda let's talk about it unzwa wamane mayouth arungoti mayouth ndo ari kuti mpumura mayouth achivaudze kuti that's kukuraon is not the way but peace is the way mayouth ayanokura akatutwasa mangwana ninga ipapo une point zvako une point atana mayouth akaita zvinhu zviri peaceful shwali munhu zanitanga ngotedzera ipapo unoona zvinhu zvakutokushanduka so safanisa kuseka sure ndoita sei manje nesituation yangu yanasi ndizoziva zvangu baba ndoita sei kuti ndonyengwa ndoita sei it's up to you uri munhu mukuru unozozvionera just zvawo kuti kune kiu yeshuga kune kiu yemafuta kune kiu yemapedzi uchanyengwa pese ndidhambe ukuona nyaya papasi stopu